Chakaitika ndakandofamba saka pamene motikari yanga pamberi pangu yanga yakapaka murutivi pamberi pakapaka bhazi saka ndakazotadza kukhondora motikari ndakanonokwesha munhu angati ari pasati pemotikari yake. Vadiva vateereri, Kunashe Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Alright. Pari zvinhu so hazvananeza tisitarisira izvo mutongo ndakapuwa nezvinazoitwa napresident zvakanaka sei. Mama akapinda nenyaya yechimu. Ndakaita accident nemotikari. Maiwe driver wekombi kana kuti yenyu? Rori ndandatopuwa motikari yanga iri umwangu ndaita accident ndinayo. Eish. Motikari yacho yakauraya munhu? Yakauraya munhu. Hey. Chii chakanatsoitika musi wacho chamuchiri kurangarira? Chakaitika ndakandofamba saka pamene motikari yanga iri pamberi pangu yanga yakapaka murutivi pamberi pakapaka bhazi saka ndakazotadza kukhondora motikari ndakanonokwesha munhu angati ari pasati pemotikari yake. Saka mukunzwa sei nezuva rano? Mama kanzi makore mangani? Ndakashadzwa mamanzi. 6 months. Ndapika 2 months ndatobatswa napresident. Saka muri kunzwa sei nezvakuitira president zvandifadza sei. Kana iwe ukama nemufaro munhu. Wewe ukama uri uzviziva here kuti chibaba chakuuya? Watouya unditambira. Hayo hatinozvikudza. Alright, tichiko vanhu handiti makuenda kuuyu mune makunoita basa rei manje izvozvo rinoita kuti musazombofa makadzoka munzvimbo yakaita kunge inoyi? Tagara chingoita mabasa emaoko aya. Alright. Saka makunodzokera unoita mabasa emaoko. Mabasa emaoko. Pakushanda panzira asina dambudziko. Ingoro yanyaya accident daisiri muno. Handiti? Tagara chingoshandira mabasa emaoko. Alright. Thank you so much baba. Hande kwahonde. Nani asonga netu. Tuma assault. Alright, makatongewa mukore akawanda sei? Kana nguva yakareba sei? Imwe ndapa kumusezi, imwe ndanzi 3 months. 3 months. So mama makaseva dzingani so far? 2 months. 2 months. Zvichireva kuti mabhisi wa 1 month. So what is your word of advice amungada kuudza vari kuteerera izvi? Ndodongoatenda chete mukuru wemajera ndoatenda chiti maita basa zvenyu. Thank you very much. Ndio izvo ndakufara ndotendasangana nemhuri yangu. Okay. Mama kawanika mune mhuri yakakura sei? Mune 2. Waikuona here nhasi? Vana zvakutoziva. Ungori surprise? Surprise. Ziva surprise reyawatita notefoshita kuda nezuro but azobuda nhasi. Alright. Surprise. All the best. Manga makanzi chiko kuti mupindezo? Ndakabatwa nesmoking ezvemheza. Smoking manje. Muchadzokorodza here? Tichadzokorodzi zatoguma. Mabvisirwa mazuva mangani? Kana kuti makore mangani? Ndakangorwa 30 days. 30 days? Mabuda? Ndadasaure 7 days. Uda kuudzawo kuti chii vari kuunzewo? Tinokwaudza kuti tabuda. No smoking. No smoking. Right. Smoking iri kutoresa zvekuti mawani. Saka ndakukuvhurirai gate. We are divorcing you today. We don't want you to come back. Handitika ngatisanganei munzira umu tichiita zvinhu zvedu. Handitika tichisapotana mabhizinesi, tichitengerana airtime nemadomasi. Ndizvoka? Uyai muende Morani hapo.
tarangarirwa navabodo vamunangagwa mazuva nhasi takatukufara chaizvo tiri kutenda vabodo vamunangagwa nevanovatera kusvika kuna CJ tovatirangariro mukati mezuva ranhasi nekuti ngavaramba vachirangariro nevasara nekuti tabudawo takati wandei hedu asi vazhinji vasara nenyaya yekuti makezi akasiyana saka tinotenda chaizvo tichanoitawo unhu hwakanaka tichanorivhuma panza apa togarisana nevamwe zvakanaka. Makore mangani kana? Aiwa ini hana kubvisira hangu makore ndadzoserwa 19 days kuti ndibude anofanira kubuda musi wa 23 March uno. Saka vari kumba vari kuzviziva here kuti makutosvika? Havasi kuzviziva ba. Surprise. Surprise munhu ukareka mudhara asvikawo padhedi semunhu ane mhuri kudai. Aiwa tinotenda. This morning at Mutare Remand prison, we've come to witness the release of beneficiaries of Amnesty. We usually call it Amnesty, but it's Clemency Order number 1 of 2026, wherein His Excellency has exercised his prerogative of mercy in terms of the Constitution to release deserving inmates who've been convicted and were serving their sentences and meet the set criteria. We've been to Mutare Remand prison early in the morning and we have released some inmates. Total, the number of inmates that will be released for the whole of Manicaland province is 485. This is a significant number considering that we've been overpopulated for quite some time, and we are grateful to the Commissioner General, Dr. MCN Chiwovu. We are grateful to the Honorable Minister Ziambi, and above all, of course, we are grateful to His Excellency Dr. Idim Nangagwa for this mercy that is extended to our inmates. This is an opportunity whereby they will go out and show the skills they have learned during the rehabilitation processes that they have undergone whilst they were in custody, and also to reunite with their families. And we've encouraged them to go back. The only way that they can thank His Excellency, the Minister, Comrade Ziambi, and also the Commissioner General, is to go and be law-abiding citizens. This we have emphasized to them, and we are hoping that they will use the skills that they've gained whilst they are in custody to make meaningful lives without committing crime. And we are grateful for this exercise. It helps to relieve our institutions of the congestions that we have been experiencing of late. So we are happy, the inmates are happy, the relatives of inmates are also excited. Some were here to receive them, and once again we thank the Excellency for this exercise.
We are going home now. We are going home. Zvaendo. Prison. Yeah, Mr. ED is good. Look at us. ED uchi. Atotenda mkuru. Taenda. Pane zvonyepera kuvhiringa mudhara ndopedza ED ma 1. Anopedza. Chibaba mudhara ma 1.